Ukaona spokesperson wehurumende, mutauriri wehurumende anonzi Mnangagwa achizvibvunza mibvunzo iyi achiti iyo ndiyo mafacts, ozvitaurira oga kuti munyika mune corruption, munyika mune smuggling yemaminerals, mune smuggling yeforex, ozvitaurira iye kuti money laundering irimo, obva azotaura iye kuti hurumende iri committed kupedza zvinhu izvi, obva ati effective zvekare. Mubvunzo watinomubvunza ndewekuti chimbotiratidzavo kuti pa 30 something million yakashandiswa nezake, ndevapi vanhu vatenerwa mumatorongo, vavharirwa mumatorongo nehuori, wotiratidza kuti avo vakapiwa makore 20, avo vakapiwa 50 nenyaya yehuori. Tichitaura pamusoro pehuori ka, tiri kutarisa kuti huori hwakonzeresa kuti mahospitari edu arege kushanda. Zvichati vanhu vari kufira muzvipatara imhosva yevanhu vari kuita huori, nekuti ndivo vari kuba mari yaifana kuenda muzvipatara. Vanhu ivavo vaifana kupuwa makore 50 zvichikwira, because vari kukonzeresa kuuraya vanhu. Kana takatarisa vanhu vatadza kuatena education munyika nechikonzero chehuori chete, vakawanda zvekuti kana takutaura pamusoro pevanhu vane huori vaifanira kupiwa makore 50, nekuti vanhu vakadestroya career yevamwe vanhu vaifanira kunge ari madhokotera, mainjiniya, ari manesi, vari maloya, ani muruzvona macareer yakadestroyiwa. Zvaivirwa kuti vanhu vaifanira kupiwa mitongo mikuru. Kana tiri kutarisa nyaya yekuti munyika muno hamuna foreign currency, vanhu vangani vaparara zvichinzi nyika hatina foreign currency yekutenga mishonga muzvipatara, hatina foreign currency yekuita chakati, hatina foreign currency yekuita chakati. Vanhu vangani vari kuparara pachishayikwa foreign currency, zvichira kuti vanhu vari kutora mari iyi seforeign currency inova yanzi effect nevanhu ava vakaita sana Mnangagwa anova mutauriri wehurumende. Vanhu vanofanira kuinda vonotongwa makore mazhinji kwazvo, nekuti ndo vanhu vari kukonzeresa kuparara kwenyika, ndo vanhu vari kukonzeresa kufa kwemamereji, ndo vanhu vari kukonzeresa kuti vamwe vanhu vaite umbavha avo ivo vanga vasiri mbavha. Kune zvimbavha zvitoko, zvimbavha izvi zvitoko izvi zviri kukonzereswa nemazimbavha makuru kuti zvibe, ani munozviona. Kune mabasa, kune zvimwe zvimbavha aya tinoti mapet criminals, angadai asiri macriminals because dai vane kwekuswera. Kune vanhu vekuti ukavatarisa akanga ane basa rake hagoni kubira munhu chikwama kana kupara mhaka, nechikonzero chekuti anoswerawo kubasa navamwe uko. Mbavha idzodzo dzakapuwa ma2 years ma3 years, dai idzi mbavha huru dzakabatiwa idzi dzaipiwa ma50 years, ani muri kuzviona, because dzakonzeresa instability munyika, dzakonzeresa kusagadzikana munyika, zvichirati mutongo unofanira kunge wakasimba. Ani munopavonaka wakonzeresa anofanira kunge ane mutongo mukuru, asi hakuna wamboti akonvictwa. Takaona Samuel Ndenga achikonvictwa zvikanzi imi makabvisa simba renyu, makakanganisa muri pabasa, zvikanzi tomupa pardon. Why? Ani muri kuzviona dzino nhanzvana dzakakora. Isu ndosaka tiri kuti muno mugore ra2023 ka chimborega iwe isu vechidoko tichiisa decision yedu tomboisa mukomana, toti mukomana ngaapinde hake atungamirire nyika. Izvi zvenyu zvekuramba muchingoti madhara izvi muchiramba muchingoda kuti manikidzire madhara avo zvava zvenyuwo. Makaivona by election imi kwenyu chaiko, makaivona primary election, muchaivona national election.